Yeah, you're gonna mind that well. Kuna Mwari unogara nekusingaperi, kuna Mwari uvambi nemukumiswa zvose, kuna Mwari uridziro upenyu. Tinouya mangwanani ano pamberi pechigaro chenyu chenyasha tichikutendai Mwari kuti muri Mwari munogara munesu nguva dzose. Makativibisa ini mukati michange mineni nguva dzose kunyange pakuguma kwenguva. Tinozvitenda Mwari kuti kunyange muchapo ino panguva dzino uvepo hwenyu huri kufamba mukati mwazai. Muri yangu iri pano, muri yekwadzamara, rufu tarirai Mwari rwavashandira, rwatora mwana, rwatora mukoma, rwatora sawira, Soil Patson Dzamara. Nguva yakadai Mwari inguva yatinoziva tose, asi pese painouya inotisiya tichiremerwa, tichirwadziwa, tine mibvunzo yakawanda isina anogona kupindura.
mukadzi upenyu machirangarira mhuri yangu kwaDzamara iri pano, marangarira mhuri dzose Mwari dziri connected kuri kwaDzamara, marangarira nyika yeZimbabwe, marangarira shamwari dzavashanda nadzo kubasa, marangarira neukama vose Mwari vanoda kusimbiswa nekunyaradzwa ndimi. Uyai pakati pedu muchibata basa rekurapa mwoyo, murape maronda Mwari akonzerwa nerufu, kunyangwe kuchema tikamba nokutendai neiwo makore mwedzi mazuva namasvono amakatipa atinawo kumapatson Dzamara pakati pedu. Ndakunyengetera vakusunga pano kuenda kumusha kwamutoko, kunyengetera nyasha dzenyu Mwari dzafamba nevana venyu, uvepo hwenyu hwaramba uchisindikidza vana venyu. Ndapota Mwari ingai muri pakati pebasa iri, nekuti vari vega vana venyu havazvigona. Mutende kuti basa rose richabatwa ribatwe murugare nemurunyararo. NdiJesu Kristu tenzi wedu, amen. Tenda regai nguva ino ndikupei chipo chomuti kuti ndianiwa ndikuasvika sei mafambiro akuchaita sekutaurwa ndaita zvikuenda nalisti yepechikunda kana kutsasakana kuchirambi mwoyo ndovachange vane motikari yakatasa kumapatson Dzamara. Asi kuzosa kwamaitwa kuti motikari imomo hatisi kuzotendera ba tipidze munhu imomo zvoreva kuti vari kutera mashure medzimotikari tichatungamira kuna kumusha. Masvika kumusha ikoko taizokumbirawo kuti mutsvage munhu mwe chete pakuronga tinowanzogwa dzakawanda nekuti kune kune gungano rakakurisa. Asi kana chinge tapedza kuronga taikura tizotsvaga munhu mwe chete anopota tuya tinoudza chirambi kuti takudai kuti basa redu rese rifambe zvakanaka pasina confusion. Saka ndo mafambiro patichaita Mwari. Pane zvinhu ndichakuvhurai gore mufano tingatonomira panze tikatapinza kumapatson Dzamara motikari towana kusumuka kuenda kumusha kwamutoko. Fambe zvakanaka hama dzangu, varamuchengetei, varamusimbisei, mazvitai.
What do you want to do? Kukula!